Hello guys, how are you? What do you say, guys? What do you say? Say. Guys, ndaneta. Ndinotowata cheko. Ndaneta guys, ndaneta. Nguri ndabuda kudzoka izvozvi nokutotanga kutodya ndaneta. Ndoda kutomboti tivame pasi ndimboda. Brilliant, ndoda kutombodai ndamuka na 5 makuseni. Ndamuka ma5 saka kudzoka izvozvi. Saka ndauyedzo kumuka na 5 andaunyatso taura. Munashe pana pakana usina data usawesha. Pano ndipe vanhu vane data wena. Kana usina data usauye pana patitomanyisi wisha togona kutorova 4 hours 3 panapa. Wow. Sichingotaura kudai nyaya isati yapinda mudare. Anoona. So guys, anzili ndaneta ufunge ndaneta ndamuka na 5 chaidzo. Ndaneta. Guys, svikai pa 5:50 muri sei mamuka sei anona nini njani ndumela machera napudze. Hanzi kurara nchifunga kuti mai vapolo mavari sei. Vari right. Wemafuta munoya ndamuka makuseni my children ndichimbopinda maraundi. Ndamuka makuseni ndichipinda maraundi na 5 chaidzo. Ndichimbopinda round saka ndaneta. Unozati ndamuka time yandamuka haisiriyo. Handimbomuki time idzodzo. Hanoona. Right guys, tasangana murise ndangoti ndichi gwigwigwi tigare tirove kana 1 ese Olivia Chikepe titi kana 1 hour ndobva ndaenda. Pano mwana wechitwa akachiti ndenyaya anombomira because ndichazoda kumuka futi kuma ndichada kubuda kuma 4 ndichada kubuda. Anoona. Kuma 4 ndichada kubuda saka ndikabuda kuma 4 ndodzoka kana kuzvi 8 uko. Saka zvingandinetsa. Right. Ndoda kuti munzwe ndine mhaka yeni zvo ndakataura kuti tine kakudzungana kwatinako masimba. Handitika. Ndoda kuti munzwe nyaya iyi mubatisise. Handiti batai mubatisise nyaya iyi. Ndanetsa nepa rounds. Hanzi mai panexoto zetu wakana ndakuda wifi. Ingoisa wifi isachi 5G cheningikiri. Isa pati uya ku WhatsApp isachi 5G chechinonzi cherain chiya. Search 5G chere inoshandisa ichocho. Right. Esiro makina I'm trying to add amaya. Maneru ndodzoka late my ndombozokera maround. Imande ndinombozokera maround ndodzoka late ndingambozokwanisa kuita live kumaneru. Azviti ndodzoka maneru. Ndikufanira munhu one guys. Mama da muri pindere iPhone. Right. Get try kwa phone ra. Kasenze meiwande kupizve. Zuva ri kufona ndizokubata time. Hello, uye WhatsApp katisadye airtime. Alright. Enduwe. Alright. Katai. Mukoma.
Oh, Catherine, welcome. Hidha Mnyambiri, thank you. Wangwatogara waitwa welcome na Hidha. Thank you, welcome girl. Nyaya yesemchisembwere yakaoma mira ingozokupa ini ngikiri feedback. Tando, zviri sei? Grace Tando, how are you? Hello. Hello. Maswera here. Maswera sei. Ya, ngatichi changam tungoti wangu tungofamba nekurumidza nditika tikurumidze kufamba nenyaya ishi. Imimi ndozati makamirira asawira pakaipa. Tisanangurire nyaya kubva pakutanga. Bvisai ifoni pa loudspeaker ine ma-echoes kumashure kana kuti mune mefoni H2 imbobvisai 1 Alright. Ndo tsanangura hangu. Tsanangura ibva pakutanga kwenyaya zvese. Alright. Kune munhu kumusha akaenda kudzanini kunogara asawira vangwa. Hanzi akasvika akagara munzvimbo iyoyo kwe2 weeks. Agara kwe2 weeks vaitoenda naye kuchechi vachidzoka vachitorara naye. Asi hanzi akazotaura nhau dzebasa akati inini ndiri nesi ndinoshanda kunetcare. Saka tiri kuda kuvhura branch rekuchengeta vana zvirema mapofu. Saka pa branch redu iri pari kudiwa mwana ane 8 months kana kuti 9 months achazotungamira vamwe vana vachazouya. Kuvatungamira kuindepi mwana ane 8 months? Adaro ataura kudaro. Aiti anovatungamira aiti mwana ane 8 months aiti mwana ane 8 months kola aiti mwana ane 8 months anotungamira kuindepi? Tinenge tichizoda vanhu vanoshanda. Ko mwana ane 8 months aizoshanda here? Zviri kunzwika nditi. Ndati mwana ane 8 months aizotungamirira vanhu ava kuindepi? Hanzi aizotungamira kuitira kuti ndiye anenge ari pamberi pevamwe vana vese vari kuchengetwa. Iye mwana ane 8 months? Iye ane 8 months. Kwakanzi abudiwe mwana ane 1 year. Alright, enderai mberi. Ya, zvadaro hanzi kwakanzi tichada vashandi vachazenge vachishanda pamaoffices edu iwaya tichavaka. Vanenge vachiklina, vachibikira vana ava, vachivachengeta. Tiri kuda vanhu 8. Vanhu vakanzi vabvise ma 3.2 yekuti vagadzirisirwe mapepa, mapassport avo. Vanhu vakabvisa mari dziya. Zvakanzi mafoni enyaya, tipei mafoni kuti azonowewa nevakuru vedu vari kumaoffices ekugiyani. Kumafoni aiwewa pai? Mafoni hanzi aenda kunowewa. Pai, kuwewa kuti adi? Aminoti aenda kunowewa pai. Vanhu vakatobvisa vanhu 5 mafoni. Alright. Saka hanzi zvadaro. Zuva rekusumuka vanhu vabvisa mari dzavo. Zuva rekusumuka rasvika musi wa3. Kuti vaende. Mwana akaenda notengerwa hembe dze3.5. Iyeyu mwana uya asawira wangu aiyamwa. Zvakanzi saka hembe idzi tinoenda nadzo kuti vakuru vedu vanozonoona kuti hembe idzi dzaanopfeka achanga achipfeka hembe dzepamusoro dzemari inodhura. Vakabva varongedza zvakanzi iwewe amai vemwana uchaita maneja anenge achizomaneja vanhu vese ava pamabasa. Akabva asirwa chikloka chinenge key holder. Zvadaro zvakanziwo tichapfuura tichikusiya muPolokwane. Uchaenda kumakliniki ekupolokwane ikoko kune mapepasi auri kufanira kunosaina. Vakabuda vese neshamwari yangu iye nemumwe musikana ainge akazvitakura ane 18 years. Zvakanzi musikana uyu ndiri kuenda naye sezvo ajairana futi nemwana sezvo ane nhumbu iyi akamitiswa. Saka tichamubatsiridza futi. Saka ndiri kuda kunoratidza vana ava kuvakuru vedu kuti ndo vana vatawana. Saka vakabuda vese musi wa3 ndokubva vaenda. Shamwari yangu yakadropiwa muPolokwane. Ivo vakapfuura. Akadropiwa muPolokwane achinzi aindepi? Akadzikiswa muPolokwane kunzi tikuda kuti uende kukliniki. Akaenda kukliniki. Makliniki ekuPolokwane. Akaenda kukliniki. Adzikiswa kudaro
ava vakabva vapfurira kuenda kugiyani, uyu mucheche nemusikana we18 months we18 years. Saka kwasviba shamwari yangu ari kuti akafona akati ko madzimai mandisiya pano maklinika acho ari kupi, zvakanzi kwaleti, saka chidzokera kudzanini tozotaura mangwana. Shamwari yangu iye yakasiyiwa isina kana marebhasi. Mwana waindi kwakutozofona kumba kuvanhu vekumba. Mwana we8 months wainda kumutadzi wakuru. Mwana we8 months atoindwa naye neuyu munhu yekutadzi wakuru. Akaendwa naye musikana uyu ndiwe 8 years akazvitakurawo futi. Nemwana ane 8 months aindawo. Mwana we8 months. Mai vakasiva vemwana vakasiya vaiswa mupolokwane. Iyo vachiburuka mupolokwane mai avo vachinzi muri kusara mupolokwane muende kumaofisi. Vakanga vasina kuvhunza kuti maofisi acho ari kupi, maklinika acho ari kupi. Vachisiwa mupolokwane umo vakanzi munofanira kuzoenda kumakliniki. Saka vakaenda here kumakliniki? Vari kuti pavakazenge vakubvunza kuti ko makliniki acho ari kupi, nesi vai vakabva vati kwaleti chidzokera. Saka vanga vaburuka mota sati vabvunza kuti kliniki iri kupi. Then mbokwidza volume yangu haisonzwika. Okay. Saka asiwa adzokera. Mirai, saka vanga vakaburuka vasati vabvunza kuti ndichiburuka apa ndonangepi. Vangoburuka vakangomira vakazofonera vanhu mota yainda kuti ndonanga kupi. Shamwari yangu yakangoburuka yakamira. Isingazikwa iri kuinda. Ava vakabva vatodarikira nekombi kuenda kugiyani. Alright. Saka vari kuti uyu shamwari yangu yadzokera kumba. Ava vananesa ava nemusikana uyu wemimba nemucheche vasvika kugiyani, hanzi nesi vakabva vati tatonzi tidzoke kuJoburg, saka ngatitorei mateksi eJoburg. Ndokubva vatora mateksi eJoburg. Saka vari kunzi vasvika kuMidrand kuma8 dzeusiku. Musikana uyu wemimbo yakabva hanzi iwo chisara pano pagaraji, pane vanhu vachauya kunozokutora. Ndokubva adzika pagaraji. Amai ava nemucheche vakabva vaenda. Saka musikana uyu akarara ipapo pagaraji, hakuna munhu akauya kunovatora. Mangwana ndokuswera futi pagaraji, hapana munhu akauya kunomutora. Akatozokumbira foni semunhu anga asina foni anga asiya kumba achiti tiri kudzoka nhasi. Akabva akumbira foni akafonera amai vake vanoshandawo kuMpumalanga. Zvakanzi mama munhu uye akatitakura akandisiya pagaraji achiti pane vanhu vachauya kunozokutora, hapana wandakaona. Saka amai vake vakabva vamutumira mari. Zvakanzi mari iyi chirega kudzokera kudzanini, chienda kuKruger stop kune stendi yababa vacho vemwana musikana. Saka mwana musikana uyu ndiye akazodza amai vake kuti chiudzai mama vane mwana mucheche kuti mwana mucheche handina kusiyirwa, akaendwa naye, nini ndakasiyiwa pagaraji. Ndokuzotanga kupepuka kwakaita shamwari yangu iyi. Asi ari kuti mukadzi uyu aifona everyday achiti mapepa asati alodha, zvinhu hazvisati zvadai, tinodzoka mangwana, tinodzoka mangwana. Mwana ne8 months haamu here naikoni? Mwana ne8 months haayamwe? Aitoyamwa akatorega mukaka zuva iroro musi wa3. Saka mai vachirelaxa vachipa munhu wausingazivi mutorwa kuti indai nemwana munotaridza vakuru mabhosi kuti ndiye mwana achatungamirira umwe vana ushu, vakatosara zvakanaka chaivo vakarelaxa havo mwana ainda hake. Ipapo ndofunga munhu uyu akauya nemushonga wokutovhara vanhu vese. Kuvharwa pamwana here? Ukavharwa pamwana pane mushonga naimi? 8 months. Saka ari kuti hanzi nesi uyu matorero akaita mwana, ari kuti akamuti tinoda kuenda naye kuvakuru vedu, tinoratidza vakuru vedu kuti ndiye mwana watawana uyu. Saka ari kunotariswa nadhokta kuti achadya chikafu chipi sezvo arega mukaka.
matakurirwa akaita. Saka zvanengo yakadii mirai zvanengo yakadii zvinhu zvaitika. Maive mwana havana foni yakatogwa yakaenda kusikero. Foni iri kusikero kunosikeriwa. Havana foni. Zvanengo yakadii zvinhu zvaitika izvi. Zvakaitika musi wa3. Saka almost 3 May mwedzi wakatokwana. Mai havana mwana. Munhu yakatoenda nemwana. Mai havana mwana. Vakaenda kupolisi here mai ava kunoripota. Mwana changu pakaona kuti munhu atoenda nemwana, vanhu vadhambiwa kumakupi vakaripota here. Kupolisi zvakazoitika ndezvekuti shamwari yangu iyi yakazondifonera musi wa15. Yakati sisi ini ndinogara kuPretoria kusosha ngofi. Yakati sisi ndaita dambudziko ndikuda kuya kumba kwenyu. Ndakati kwakanaka here zvakanzi aiwa ndichazotaura ndasvika. Saka achisvika kumba kwangu ndakaona asina mwana. Ndokubva ndamubvunza kuti ko mwana ari kupi zvakanzi sisi pane nyaya yakadai. Ndokutanga unditsanangurira zvese zvakaitika. Ndakati asi zvinhu izvi zvinenge zvesatanism. Kopesa apa pamasvondo ese amagaraya mukadzi uya achingoti ndouya mangwana. Makadii kunoripota kupolisi. Saka kubva musi wa3 kusvika musi wa15 wayomba kwako vangosati varipota. Vanga vasati varipota. Saka uchiri mushonga here guys? Muri kuti kwai mushonga. Uchiri mushonga here? Munhu ane mushonga wakaenda anditi nemwana. Kubva musi wa3 vakagara havo vakadekera mai avo. Vakazonoudzwa nabhuru ushu musi wa15 kuti 100 dzinoripota. Vakagara zvavo. Mubva zvadii? Vakatovharika. Ndononge vaivharika nekuti mukadzi uyu aivafonera everyday. Achiti mwana mapepa ari kulodha. Tiri saka ndokuvharika manje kwavaitoita nekuti munhu uyu aifonera mai vemwana uyu everyday. Saka musi wa15 auya kumba kwangu ndopandikati nyaya yako iyi inotyisa iyi. Ngatimboendai pamadzibaba avo vanoshandira tinzwe kuti zvakamira sei. Takabuda usiku kuma10 ndokubva taenda kumadzibaba edu takanovanokera takanovatsanangurira kuti ndonhau iripo. Vakavakawo munamato. Asi kuvaka kwavakaita munamato vakatoti aya madhira aitwa. Kutobiwa kwemwana kwaitwa. Mande ndokubva ndaenda kubasa ndakanokumbira varungu vangu. Vakandipa off. Takabva tatega tichitanga taenda kuKruger stop. Tinobvunza musikana uyu wemimba akasiyiwa parod kuti zvakafamba sei. Takabva takwira musi wemande. Takaenda kuKruger stop takasvika. Chipiri ndokubva taenda kupolisi yekuKruger stop nemusikana uyu. Uyu musikana uyu ari kuti pataifamba mutaxi amai avaitaura nevarume vavaitaura navo vachiti iwe kasira wanonoka toda kuenda kuZimbabwe. Hanzi ndo vanhu vavaitaura navo pafoni. Saka taenda kupolisi. Mapurisa ekuKruger stop akati ko iwe vakamubvunzawo makwesheni waye kuti iwe kubva musi wa3 kusvika nhasi 17 waiti mwana ari kupi ende wakapa munhu mwana usingazivi. Ko wakadii kuti sezvo ari kunoonekwa nadhokta iwe wakadii kuenda nemwana wako pane kuti opa munhu mwana usingazivi. Vakatomubvunzawo makwesheni iwayo. Zvakanzi nyaya yenyu haichashandi. Saka unotofanira kuenda kunoripota kuLimpopo ikoko kwazvakaitikira. Kunogati ngagone kukubatsira. Vakatombozama kuti tipe nhamba dzacho tione dzemukadzi wacho. Mapurisa vakadzifona zvakanzi haasi kubata foni. Nekuti mukadzi uyu anga asingabate foni chero yemumwe munhu aingoti akafonerwa namai vemwana aibata foni. Asi akafonerwa nemumwe munhu anga asingabate foni. Saka takabva tangobvawo pamapurisa paya. Ndokubva tafamba futi kuenda kune mumwe muprofiti. Saka chikloka cheche takabva tasvika takachiburisa takati ichi ndo chaakapuwa zvakanzi ichi ndo chiri kutomutresa kuti ari kufamba papi. Nokuti munhu aingoti patikabva kupolisi papo akabva atofona. Zvakanzi uri kupi? Unani? Uri kufamba nani? Amai vachingomubvunza zvakawanda. Saka patikazoenda kune mumwe muprofiti ndopa akati chinhu ichi ndezvesatanism ende pese pauri kufamba vari kutokuona. Ndokubva anamata nacho chinhu chii. Tadzoka kuPretoria mukadzi uye akatanga kufona futi achiti iwe chikloka chiye unacho here.
famba nacho pese pauri zvakanzi ndiri kufamba nacho. Saka ndofunga kubvunza kwaanga akuita uko anga asisaone manje kuti ari kufamba sei. Ndokuzongotanga mukadzi uyu chakaita kuti shamwari yako itrust mukadzi kuti ndinesi akaonei kuti ndinesi. Chakaita kuti uyu mukadzi uyu amutrust hanzi taenda naye kuchechi. Kune mamwe masowa avaiendawo ikoko. Kola Vachitoenda naye kuchechi vachinorara naye kuchechi kudzanini ikoko. vanga vambomuonepi achisvika munzvimbo mawachitaya kuzovaka maofisi akasvika kupi achigarepi? Achisvika munzvimbo umu kunonzi kune mumwe murume waaiti murume wake aishanda pagaraji. Murume uyu vaingojaira kumuona achifamba murodhi. Saka pakazoya mukadzi uyu akauya achiti uyu ndiye murume wangu anonzi baba wese. Asi chakandishamisa ndechekuti mukadzi uyu haanozorara mazuva ese aya kumurume wake akazi ndaakurara kumba kweshamwari yangu. Ndakati kwemimi pamairara naye iye achisiya murume wake zvaimbofamba sei? Ndakatomubvunzawo izvozvo zvakanzi taingotiwo pamwe munhu ari kuda kurara nesu plus murume wacho aigarawo nevamwe vakomana vakawanda. Murume wacho ari kupi baba wesa? Mati? Ari kupi baba wesa? Saka ipapo vachirara naye vachienda naye kuchechi ndopa akazomutrust akati semunhu watiri kuenda naye kuchechi. Baba wesi vacho vari kupi? Boyfriend yake murume wake wacho uri kupi? Baba wese aiti hanzi murume wake. Varipi baba wese? Zuva rasumuka nemwana musi wa3 murume wacho ari kunzi akanzi aenda kuZimbabwe musi weMande. Uyu mukadzi wemwana uyu bva azoteera musi wechipiri. Aigame Shiroti ranga riri gurupi vakatoudzana kuti we murume chifanotungamira kubva panzvimbo ini ndozoteera. Saka nepaigara baba wese apa pana anopaziva? Paigara baba wese apa hanzi pagaraji raivakwa pakazosiyiwa vamwe vakomana vakasara ipapo vanototi nhamba dzababa wese vacho havana kutisira. Kola, are you sure? Akazoenda pagaraji ipapo achinobvunza kuti ko baba wese varipi zvakanzi baba wese vakasumuka kuenda kumusha. Mushamwari yenyu ine murume? Aiwa, iyi mwana uyu akangopuhwa mimba. Murume ane mukadzi wake saka akangopuhwa mimba ndokubva angosiyiwa. Kola, murume wacho anogara kuAtteridgeville. Alright. Kola, shamwari yenyu haina kutengesa mwana here. Ngaikuudze chokwadi. Shamwari yenyu haina kuita dhiri nemunhu here. Because nyaya iyi kana ndimi yonyatsa kuinzwa iyi. Nyatsa kuinzwa iyi nyaya iyi munyatsa kuigarira pasi moga munyatsa kuiteerera munoti nyaya haina kana haimeke sense. Kutengesa mwana handifunge nokuti pane pamwe patikazomboenda pachechi takanorara. Tafambawo tazoenda kunotaura nabamudiki vemwana tichiti mwana hatisi kumuona. Takaenda kunogara bamudiki vacho munin'ina womurume iye. Ndokubva tasvika takabvunza kuti ko imimi mukoma wenyu aripi? Munin'ina akati mukoma vaane mazuva vasipo. Akabva atonotengawo airtime ndokubva afonera mukoma. Zvakanzi ko mukoma muripi? Mukoma wacho akangoti tiri kumadhiri pane kwatiri asi usaudze vanhu. Ndomhinduro dzakadai rani. Saka murume haasiri here ane mwana? Ipapo takatombofunga kudaro. Nekuti afonerwa kudaro akati ndiri kumadhiri pane kwandiri. Isu takagara pabamudiki vavo takatorara 4 days tichirara pabamudiki ipapo takasvika riri zuva rechina. Tasvika china bamudiki vakati nyaya yenyu iyi inotyisa. Ngatimboendei kunorara pasowe riri apa. Ndokubva taenda kumasowe kuya. Tasvika kumasowe muprofiti mumwe akanga abva kuJoburg. Ndokubva angonhonga zvakanzi pana amai vakazvimba mukaka vakashaya mwana musi wakati bva atotanga kuverenga nhau yacho yese. Hello. Yakulela nevantu saka muprofita akati kuna mai vakazvimba mazamu zvikadi. Saka muprofita uyu ndokubva atanga kuverenga nhau yacho yese zvakanzi kune munhu akashaya mwana musi wa3 asi vanhu havakauya nenhau dzebasa.
Vatosumuka shamwari yangu iyaya. Zvakanzi vani vavo vakabva vataurawo kuti ndezvesatanism. Zvakanzi asi mwana. Komprofita yakuzoti kwanzi vakauya nenhau dzebasa dzipi nokuti munhu hatori nesu kunyepa. Akaonepi nyaya dzebasa dzaitaura muprofita. Ameno ipapo kuti akanga aone kuti nhau dzebasa kuti hakuna basa apa, hakuna nesi akadai so munhu uyu ingori mbavha. Muprofita arimo mugame futi. Mate? Muprofita arimowo futi mugame. Kunyaya dzekuti kwanzi wabva kubasa basa ripi kuna nesi akadaro anoita zvekomba chibavana achinyepa kuti tikuwaka maofisi tikudai nishanda kunetike kupi. Hakuna zvakadaro. Saka make saka mafoni 8 akatoenda kuskero. Mafoni akatoenda esi. Neamai ava. Neamai ava. Saka vaifonegwa pai kana foni yavo iri kuskero. Mate? Vaifonegwa papi pavaifonegwa mai ava iyo foni yakaenda kuskero. Foni yakaenda vakazotsvaga kambudzi. Saka vaifonegwa pakambudzi. Vakazoisa line ravo mukambudzi. Saka foni yavo iri kutonzi yakatakurwa zvove but yange yatofa zuva raida kusumuka munhu mahanzi foni yakangofurisa zvikanzi tipe foni yako tingoitakura yakadaro inonowewa inodzoka. Saka mafotozi ese emwana vanga vasitorina aya mafotozi aya takatozoapuwa nabamudiki vacho munin'ina womurume aenda nefoni kuskero. musikana uyu akatoenda nemafoni akaenda nemafoni 5. Saka paanofona vakadzosa mwana wangu anoti kudii. Mati? Paanofona vakati ndipe mwana wangu ari kutipindura kuti chii munhu. Paanofona akanzi madzimai chidzosai mwana anongotaura zvinhu hobho mukadzi uye anongoti uyai kupolokwane. Kupolokwane papi zvakanzi munongoburukira chero papolokwane. Saka anongonzvenga achitotaura mastatement. Saka ari kunzi mukadzi uyu atakura mwana hanzi akazoisira shamwari yangu meseji zvakanzi unoziva here kuti baba vemwana uyu vakadya mari yangu 50,000 nemombe pamusoro vachinyepera chiprofiti. Zvakanzi saka imimi baba vemwana uyu zvavakadya mari nemombe makanzi mucharipwa nemwana here. Akabva aramba akanyarara zvakanzi kwete handina kunzi ndicharipwa nemwana. Kubata kwandaita mwana kuitira kuti tizobata baba vacho. Ndakuudzai kuti chii maprofita aya ose arimo mugame nababa vemwana varimo mugame. Hati muri kunzwa kuti munhu uyu akatouya achida kuzotora mwana ari kuti baba vemwana vatoziva nababa vemwana. Baba vemwana anogona daro vari vakatora mwana kana kuti munhu uyu akadii akabata mwana nenyaya dzababa vakamupa mwana. Ndokutaura kwakatoita muprofita watikazoenda achitoti baba vemwana uyu varimo mudhiri. Kana kwese kuvaprofita 8 kwatikafamba vaingonzi baba vemwana uyu varimo mudhiri. Saka mwana uyu vari kuda kumuitisa chidhoma. Saka pamukadzi izvo zvakanga aenda nefoni yamai ava vakasara katsvaka chimbudzi. Namba nyuwana akadziwa nepi? Namba dzani? Dzamai ava nyuwana. Ndiye foni yavo yakanga yaenda kuskero. Ko namba vakatenga imwe foni. Foni yake paapo payakanga yafa akabva abvisa line ndokubva aisa mukambudzi. Saka ndopa aifonerana naamai vekutakura mwana. Asana mbona kambudzi kako. Asana mbona kuzungaira kwakadaro vasikana. Shamwari nyaka zungaira. Kola shamwari nyaka right. Ini ndakatoti kuvharika chaiko nekutoti ipapo akazotanga kutoti bengeno zvakanzi naimi kana idzo hembe dzakange dzatengwa dzacho airegerera hembe dzese dzichitakurwa bhegi rese zimonaki rombe hanzi akatotakurwa nemonaki yake nyowani akatonzi isai mumonaki uyo hanzi ndipe monaki hombe iro ndiisire mumonaki pakatengwa mapamba nehembe idzodzo dze3.5. Saka vakuziva kuti mwana mupenyu kana kuti mwana kapa pane proof here kuti mwana mupenyu. Mati? Pane proof here kuti mwana mupenyu. Mwana mukuve mupenyu kuve mupenyu nokuti pane pamwe paakazombotifonera mukadzi uyu kuma10 dzeusiku. Akuita unga akurotomoka nekuti vaprofita vanga vaita munamato vachiti ndoda kuti ataure zvese mukadzi uyu. Saka zoerora akatofona.
kuma10 dzeusiku zvakanzi mirai ndikuudzei takatotumwa tiri group ende baba vemwana ivavo ndotovaziva baba vemwana iyeyo ndotomuziva vachingoita kunge vakurotomoka suwamai ivavo mai ava vane foni here izvozvi mai vemwana mai vemwana ava vane foni kambudzi ndokavainavo augoni kuti panamba dzavo timbotaura navo regai nditarise ndinyore pasi totarisa unyore pasi kuti petimbodzwa kuti mai vari kuti kudiwe mwana Alright. kwai mwana chambonotadzwa vakuru kuti achiongororwa kuti anoda kudya chikafu chipi ndiye mwana changa achitungamirira mumwe vana mwana ane 8 months anotungamirira mumwe vana kudii nayo anofamba anovatunga chicha anoziva mwana ane 8 months aritomwawo mukaka ende mai vari kuvatasira vachiziva kuti mwana unofunga kuti mwana adya asi haana kudya mupenyu hasi unenge uchingo zvakaoma mapurisa anzi akaramba nyaya kutu kwese vakaenda kuLimpopo vakaenda kuJoburg vakaudzwa kuJoburg kunzi nyaya iyi makanonoka mamuripi totokusungai handi kai vakabuda vakabva vakaenda kuLimpopo kunoripota zvikanzi muchita zvamunoda kuti tikusungei imi mai vemwana for negligence kana kuti muenda kutsvaga mwana wenyu wega vakafunga kuti kusungwa vakati regai ndotsvaga mwana wangu ndega mapurisa akaramba nyaya panga kati ngade makauya makaripota ipapo kwete kumirira kuti after mwedzi mweya muchiripota mwana akatogwa kudaro tokusungai ya ndadzowana dzideidze reitweni zvakaoma une pekunyorera ndinapo i061 069 44 23 alright vanonzi mayani vanonzi maitraki akabiwa wacho anonzi traki itori festiboni yavo traki ulenzi ma itori festiboni yavo aiwa ndewechitiri right saka chirega ndimbokudropa ndifonere maitaki iwe pinda mucomment section tinzwe alright ndinyaya yacho ka sana mbona zvakadaro hello maitraki muri sei makadii henyu maitraki ndati makadii zvenyu tiripo maitraki muri kutaura nevanonzi SIS MELLY muri kutaura nevanonzi SIS MELLY ndapiwa namba yenyu nabhururu wenyu nabhururu wenyu kuPretoria uko chii chakaitika pamwana tuzama kutsvaga mwana wenyu chii chakaitika nekutsvaga muna nemwana ndinonzi SIS MELLY diaries ndakabirwa mwana pamba makabirwa mwana pamba makabirwa sei mwana mudiki wakasvika pamba pangu asi chokutanga achisvika pamba pangu wakasvika pamba pangu achitaura nyaya dzebasa
Okay. Akasvika achiti ini ndinonzi asati atora mwana masvikiro akaita pamba akasvika achiti ini ndinonzi Nesi Mugabe. Nesi Mugabe, Ndinoshanda right. kunetwork. Akati ndinonzi Nesi Mugabe. Akati unoshanda kunetwork. Akati tinoshanda tichishandira anda madonors anobatsira vanhu vanotambura zvirema nemapofu. Ndose matauriro akaita achitaura nhau dzebasa. Saka ataura nhau iyo akabvunza kuti akati ndinokupira mutitsvakirewo vanhu nokuti mukati menzvimbo yedzanini hatina branch ratiri naro tine branch muJoburg, tine branch muPolokwane nemuGiyani, asi mudzanini hatina branch. Saka tinoda kuvhura branch muno mudzanini. Saka vataura nhau yavo yebasa vakati panodiwa vanhu vanozodiwa kuti pakuuya kwezvinhu vazinge vachizobatsira kupa vana zvikafu zvichauya nemapamba, nokuti vaiti vanoda vana vanotangira pazero rekuberekwa kusvika pa1. Pozoita vana zvakare vasingakwanisi kuenda kuzvikoro, uyezve vane vabereki mumwe chete achirarama ari ega asina murume kana kuti asina mukadzi achichengeta vana. Saka zvadaro saizvozvo vataura nhau yavo yebasa vakabva vati tsvakai vanhu vakadzi 4 nevarume 4. Ndakabva ndatsvaka vanhu vaya ndobva vauya pamba vasati vabva pamba. Ndavatsvaka vanhu vaya vauya ndobva vaya vatsanangura nhau yavo. Inini ndinoshanda kunetwork sekutsanangura kwavakaita ndobva vabvunza kuti mune mapepa here kureva mapassport kana kuti maaslam. Saka vanhu vazhinji vanga varipo mapassport aripo asi mapassport akaoverstay. Saka zvadaro saizvozvo vanhu vachibva vapa chichemo chekuti mapepa tinawo asi akaoverstay. Hatizivi kuti mungatibatsira sei kuti tiwane kushanda nokuti vakati hamugoni kushanda kana musina mapepa enyu ari valid pabasa iri. Saka vadaro saizvozvo vakati chiregai ndidzosere nyaya kuvakuru vangu sezvo ini ndini ndatumwa kuzotanga ndambosvika panzvimbo ndichitsvaka vanhu. Chiregai ndivaudze kuti ndawana vanhu asi vanhu vebasa vari kutaura kuti hatina mapepa. Saka zvadaro saizvozvo vanoti vakataura nevakuru vavo vakati chiitai sei chigadzirisa ichi mapepas enyu iwayo kuti mugadzirise tichataura nehome affairs. Katataura nehome affairs ikatipa mukana asi umwe naumwe uchabata mari yake yekuti azvigadzirisire pemiti yake kuti iti depende nokuti unoda pemiti yemakore mangani kana riri aslam unoda aslam. Maaslam ndeye 6 months chete. Saka zvadaro saizvozvo wakati vataura navo varungu vakati vataurawo kuhome affairs. Vataura kuhome affairs saizvozvo vakadzosa mhinduro vachiti vanhu ivavo vari kuda mapemiti, vanoda mapemiti emakore mangani. Tingacheke musystem kuti mapemiti e3 years anoda mari. Saka vadaro saizvozvo vakadzoka vachiti madzimai ndataura navo vakati pamapemiti e3 years because vanhu vakagona kuti vade mapemiti vanhu 4 vachibva vati ivo mapemiti nde3 years but pa3 years hanzi munhu anofanira kubata 2.8. Saka vanhu vakagadzirisa mapemiti pagroup of 8 vanhu 4 ndo vakabhadhara mapemiti ma2.8. Then vamwe vanhu 4 vakabva vaitisa maaslam ainzi 1.4. Saka zvadaro saizvozvo pakanzi umwe naumwe ngaabate mari yake. Mune maakaundi here? Takaonekwa kuti hapana wanga ane akaundi pakati pedu. Zvikanzi nhau iripo ndeye kuti muchaita cellphone banking, tichaenda kuSPAR wotsvakira munhu ane ID wosenda mari yako, message yodzoka pafoni pako kuti mulaini rako rauchadzovhuriwa nebasa ndo munopindira mari yako. Saka laini rako iwe rinofanira kunge rine message yekuratidza kuti wabhenga mari yako. Saka vaitipa dzimwe nhamba dzavaindipa vachiti istation number. Saka station number yevaiti inhamba dzekuhome affairs dzinoita kuti home affairs ione kuti waita mari, then woprocessa mapepa achiziva kuti vanhu vari kuda mapepa vane mari dzavo. Ndose matsanangurira avakaita. Saka zvadaro saizvozvo vanhu vakati takandoisa mari. Taisa mari saizvozvo. Musi wokubuda mabudiro avakaita tapedza kuisa mari vakati vava kutakura ini. Pane mwana umwe ane 18 years akazvitakura ane 7 months pregnant ane nhumbu. Nemwana wangu uyu ane 9 months. Mabviro avakaita pamba. Vachibva vatora nene vakati pane mapepers amunofanira kundosaina kuPolokwane. Ende kana tabva kuPolokwane tinofanira kuenda kuGiyani. Saka patitaenda kuPolokwane mukunosaina tina vakuru vedu vebasa vatinofanira kudzoka navo ikoko, uyezve nemabhodzi anoratidza basa ratiri kuita kuti vanhu vagone kuzvinzwisisa kuti tiri kuita nezvei. Ndo mabudiro atakaita pamba ndakati ini ivo mai ava nemwana wangu mudiki nemusikana uyu akazvitakura ndinogarisana iye unogarawo padhuze neni. Asi mai vacho unogara ega, mai vacho vari kubasa.
saka mwana uyu waingo yakamba panga chitamba nemwana wangu musikana saka mwana wangu mudiki uyu wanga ajaira musikana uyu kunyanya une nhumbu saka takabuda tese tobva tapinda mutauni nguva dzedu ndobva vati madzimai vaya nguva dzedu dzapera kuti tipisvike kupolokwane tose tigoenda kigiyani tose nguva dzapera is too late nokuti maofisi edu anovhara na4 saka nhauiri pano ndeye kuti zvinhauiri pano ndaakufonera vakuru vekupolokwane inini mune mapepa amundosaina kupolokwane inini ndoenda kugiyani kuitira kuti manheru tinge tawe ini muchabva nevanhu vamuchabva navo kupolokwane ini kugiyani ndinenge ndine mapepa andosaina uyezve ndinoshanda ivo vaizviti nesi kuchipatara chero chipatara asi tichishandira andanetke saka zvadaro saizvozvo ndo mazvingera avakandiita iwayo vakatakura vana vaviri nokuti mwana wangu wajaira musikana uyu akabva atora musikana uya akazvitakura nemwana wangu mudiki achiti imi chiindai kupolokwane toenda kugiyani ndichatora mwana uyu wamunoziva akabereka mwana wenyu kuitira kuti musandizondifungidzira kuti dzimwe dzenguva ndingatiza nokuti inini munosaina mapepazi ini ndinde kuti tifambise zvinhu zvedu nguva imwe chete zvikasire kufamba ndo manzvengera akandiita mai vakaenda nemwana vakabva ndobva ndakwidziwa taxi tokuenda kupolokwane ivo ndokukwira taxi ndokuenda kugiyani vaenda kugiyani ndo musi wandakavapedzisira kuvaona nemwana amai vavo kusvikira nhasi kutaura kwandikuita nemi saka musikana waya wemimba akazoendepi ariko here musikana uyu vainda kudero musikana uyu vakazoinda vakandosvika musikana uyu vakamudhamba pagaraji repamidland vakanga vadzoka kubva kuzanini kwacho kubva kuno kuzanini kwandiri kulipopo kuno ivo vakaenda kugiyani musikana uyu orondedzera ndakamutsvaka ndakabva ikoko ndopandanga ndiri ndichitsvaka musikana uyu nokuti akati ivo musi watapesana ivoyo vachiti vari kuenda kugiyani iye wakazoudzwa naamai ava vachiti tachinjwa nestation kuti tiuye kujobek saka zvakachinjwa nestation ani takatora taxi mugiyani kuuya kujobek paiti asvika mumidland pagaraji ndobva vandiburusa vakati tichisara pano pane vanouya vachikutora ndo masariro akaita musikana we18 years ndokubva musikana uyu asiwa ipapo musikana uyu wakanga ari pagaraji mwana avo ane 18 years mwana wakagara pagaraji 2 days aripo wanga asina foni wanga asiya kumba asina chaainacho munhu wakaya akamutora ende zveu ana mudikiwo haana munhu wakaudza vanhu vepagaraji ndo vakazivhunza vari chituku ndokuchizokumbira foni akati ndoda kufonera mai vangu nhamba dzamai vake wanga achiziva nemusoro ndokufonera mai vake mama munhu uya wanga achiti uchandibatsira uya unoita zvokubatsira wandisiya pano pagaraji ne2 days achiti pano achauya wanditora asi hapana munhu waya akanditora ndo pakazotumira mai vake mari kuti chitora mari baba vake vane stendi ikoko kupretoria kunonzi kukrugasrop kujobek kumahalis ndokutizokwira atumirwa mari namai vake ndokuchinda kustendi yababa vake haana kudzoka kuno kuzanini saka azondosvika kumba achirondedzera mai vake ndopakuzondifonera kwavakaita vachiti madzimai mwana uri kutaura kuti wabva nemwana ikoko asi mwana mai ava vadhamba musikana mukuru pagaraji asi ivo vaenda nemwana amai ava vanofona everyday asi dambudziko ravo havasi kutaura kuti vari papi nditore mwana havasi kutaura pavari vari kufona nefoni number 1 here vari kufona nefoni number 1 iyoyo yavaingoshandisa vari kushandisa infoni inoda kutrekwa kuti vari kufona vari papi inoda kutreswa ndakaita kuti vandibatsirewo kuti kana vachikwanisa kana kuti nhamba vanditseke zvinhu zvacho zvinenge zvine mhepo mukati vasikana kubatsira kupolisi ndakati ndawana musikana iyeyeda kumahalesi kwacho ndichitaura naye akandifambira vakaita ndakamutora ndikaenda kupolisi polisi haina kundibatsira ikatidzokera kuzanini undoripota nyaya yako saka zvamira saizvozvo ndochimiro mamiriro achakaita kumapurisa kwacho handisi kubatsirika saka ndangomira ndakadere kuti zvino mwana mupenyu here asi ivo vanofona everyday izvezvi ndikangotora foni yangu ndikavabhipa vanotofona anenge achiti kudii achidei panofoni kuswera zuro wakafona achiti iye ndinoda mari 5 ndiuye nemwana wako imwe futi mari dzevanhu dzavakatora vachiti ndedzemapepa dzakawandisa inobve 4.5 ndimwana handina kana senti kwanzi havaudzoki ivakababira vanhu vosava kuti kwai tipe 4.5 tiku ndidzoke nemwana avadzoki nemwana kwenge uzoeka pane mwana mwine kunotinde kunotora mwana wacho ngakudzei kuti mwana ari patiri pakati nemwana
nauya ndikuona mwana havadzosi vanongoda mari chete. Murume wenyu baba vemwana havasi involved here panyaya yemwana iyi? Handizivi ipapo. Baba vemwana vari kuti chii? Ndakavaudza nauyi baba vemwana izvi. Saizvozvo vakamufonerawo vakataura naye mwana wacho. Mukadzi uyu nemwana uyu. Vakataura kuti ndini baba vemwana. Saka iwe uri kuti kudini panhau yemwana wangu wawakatora. Saka ivo vakabva vataura kuti handina zvandiri kutaura nawe iripo ndei kuti iwe handidi kutaura newe ndoda kutaura namai vemwana. Right. Ende mune foni wana tachida kuti mubhazi afone bheki. Made? Tachida kuti anoshandisa line ichi namba yake. Namba yake ndikusenderei namba zacho. Sendai. Kana mchitogona dzidedzere. Handina WhatsApp Africa ndikuudze 062 33 49 328. Anodavira namba dzomunhu here dzisiri dzenyu? Une nguva mazuva apera waingodavira chero munhu akamufonera waingoda namba. Saka ndisingaziviwo pari nhasi kuti akafonerwa nedzimwe namba anogona kudavira here. Right, because picha yemwana ndapiwa tikusamba kutsvaga mwana iye kuti tise shoko panza. Picha yemwana ndakapiwa nechamwari yenyu. Saka ndikusamba kuti poste picha itenderere kuita kuti vanhu vanenge vaona mwana iye. Apa hamuna kana picha yemukadzi uyu, hapana munhu akafunga kumutora picha? Picha hatina handisina kumbotora ende foni yangu yakabva yangodzima ipapo ndokutongodzima ndobva atakura foni yacho iyeyo yakadzima izvo. Makatamba nembavha chaidzo. Ini ndo vanonzi matsotsi iwayo. Musatrust anybody mama. Vanhu vekuzimbabwe vaipa. Don't trust anyone. Chira uya akati kuita project yenu kuti Netcare mama ikambani yemuno South Africa. Handiti hapana pavaizongotuma musikana uyu mukadzi uyu muzimba kuti ndanotsvaka nzvimbo yekuti tivake tigozodii. Iye achindiri nesi. Andimaona zvaititwa nevanhu vemuno vakuru vasitombori manesi ndo kana kwaida kuti wabranch ihospital kai ndo vaidzifambira. Iye aidzifambira pakuti kudii ari muzimba. Kana ari nesi of which haasitombori nesi zvake akatokunyepera even zitema akatonyepera. Apaive kusatoziva takati basa raita sevanhu vanga vasina ubasa tikati nezero remunhu wacho namwana nazvokuti kuti taipofungidzira kuti ndingarobhewa kana kuti ungazotora mwana ndinoziva kana zviro zvichida kungoitika. Vana ivavo ndo muri kuti mwana mudiki vavo ndo vakatoipa strike because anenge achioparita vakawanda mazano vari kubira vanhu nenzira idzodzi. Hai zvakaoma madzimai. Alright mama, regai tikwatsire kutsvaga mwana ndichakudonedzai pasi ndimbotirai kufona namba iyi. Regai tikwatsire kutsvaga mwana tonoti tinosvika kupi. Alright, muri kupi? Ndiri kuRustenburg. Hello. Ndiri kuRustenburg. Alright. Asi ndichange ndichitaura nemi mirai tikubatsire kutsvaga mwana wenyu. Alright. Mainzwa nyaya nditi. Mainzwa kanyaya yemwana. Alright. Ngaitifonere mugabe uyu wenhema. Asitombori mugabe ndo chokwadi chiripo. Pamwe ari mucomment section imo mugabe. Imo mucomment section. Toringa akawanda. Adaira akata. Welcome to voicemail. Guys, pane munhu aimbotresa mafoni aya panapa. Ari kupi?
tine mumwe wedu aimbotresa mafoni sterek panapa ari kupi? Welcome to voicemail. Please. Akudzima. Hello, muri sei asikana? Ndinosimba. Munotaurawo nevanhu SIS MELLY diaries, handije? Sorry? Muri kutaurawo nevanhu SIS MELLY diaries? Ani? SIS MELLY diaries. Handisi kukunzwa? Muri kutaura nevanhu SIS MELLY diaries? Ani? Muri kutaura naSIS MELLY diaries? Alright. Muri sei? Wasimba makadini. Tiripo. Ko vasikana ipaika mai ava mwana wavo. Munonzwa sei mune mwana wemunhu naye asikana? Hapana akaramba naye. Ko makatora sei mwana wemunhu? Ani 9 months vasikana mwoyo wako haurwadzi naye mwanangu. Haurwadziwi mwoyo mai vari kutambura vane 9 months mwana anomwa. Ko wadi kunodzosera mwana? Ai, hapana akaramba naye. Chii chakaitika kuti utore mwana? Alright. Baba wemwana uyu vakatora mari yedu. Okay. Vakatora mari yenyu sei? Alright, vakashandisa wei yechiprofita vachiprofita nhema. Kwamuri yini? Vakatorera dzanzi yangu. Hadzia dzanzi yangu kuti my brother. Ndobva vakuchaja imari? Ndobva vavatorera mota. Vapedza ndobva vatora mari vakanotora mombe mumusha. Okay. Zvakaitika rini izvi? Last year muna October. Okay. Saka makazotresa kuti muone kuti mwana wavo ari papi? Ani? Makazotresa kuti muzonotora mwana uyu makatsvaga kuti mwana wavo ari anowanikwa papi? Havana mukadzi here baba? No, vane mukadzi. Asi zvakaitika ndezvokuti vachiita izvozvo havana kuzviita vari vega. Vakaita segroup. Alright. Maprofita ari group. Vakazviita vari group. Vari 4. Okay. Saka vari 4 kudaro zvai vamwe vavo ndo vakabva vazopa dzanzi yangu information yekuti vane mudzimai anogara pakati pakati. Saka pakutamba taitofungidzira kuti ndo amai avo vaiva navo vachiita izvozvo. Takutozoona kuti havasiwo vavaiva navo mudzimai wavo rira. Kuri kunzi uyu asiri yemudzimai wavo kozi nyaya isusu tikutodzifambira tiri kunyatsoitsvaga tatoinvolva nemaprivate investigators nechichini panyaya because isu we are a big organization. Ndosaka ndabudza kuti ndinoti SIS MELLY diaries mukatsotsvaga style room 1 because asiri yemudzimai wababa vari kunzi vane mudzimai wavo nefamily yavo. Uyu akamitiswa nechihure chavakaita vakamitiswa mwana ushu. Ndakatozvinzwawo. Saka I think the right thing to do kana mada kuti zvende motora mwana baba ava kuna mai vacho kuti nokuti uyu mwana wegirlfriend kawo baba won't do any action kuti mwana uyu adzoke. Havana inazvo izvozvo nokuti asi mwana wavo wemumba. Hapana chatisiri kuziva zvese izvozvo. Saka madi kuchipa mai ava manoti izvozvi vari kunzi havachina chimiro chakanaka. Tatuma umwe wedu kunovatisa nhasi havasi kutoita zvakatonaka chaiko chaiko. Dei machivapa mwana kana muchiita wei yenyu kuronga kuti mubata baba. Iye mukadzi yemai vemwana anogona kusvitsai pane boyfriend yavo iyo ex boyfriend yavo iyoyo. Regai ndiudze vanai. Makanga mamisa kumwe kuti manje mwana wacho ari kuchengeta zvakanaka here? Hari right zvokuti haana problem. Eish. Garai pasi asikana. Garai pasi mutore mwana mudzosere mwana, do the right thing. Munorohwa neshamu yamusingazoti yabva nekupi. Havasirivo vakakubirai mai ava. Alright, papo ndapanzwana kuti ndinotozviziva. Chive dema chigadzirisa madzosera mwana vedu we. Havachina kumira zvakanaka mai ava. Because iyi zvino number tiri kutaura kudai soka handiti tataura on more than a minute number tatresa kuti iri papi. Iri kutotreswa as we speak. Saka zvezvi zvisina kuzonaka kuti tizopazopinda zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka zvakadii ofushi nyaya yako iri kunzwika kuti no vakatora mombe nescam vakatora nemotikari. Iri kunyatsonzwisika nyaya yako. Kungoti mazoita pasiripo game renyu ramaita here. Alright. Chindai munovapawo mwana mai nini tinokumbirisawo nemweya waMwari zvichakanaka. Handikukunzwai. Alright, maita basa. Saka munofunga kuti momuendesa rini? Regai ndione kusera mangwana. Nokuti muri kunzi makatora zvimwe zvinhu zvevanhu ipapo saka iwe neni we both know kuti hapana pachanosvika panzvimbo iyoyo.
Saka mwana muchanosiya pai. Vane nzira yavo yavanoshandisa. Kuti vanosiya mwana. Itaise kudaro zvekudzira hatidedi kuziva kuti nzira ipi as long as mwana adzokere. Namai vake. Alright, saka izvi pakanaka rega nditozokufonera neSaturday chichinzwa kana matadza kuisa mwana then toona kuti pangafambiswa sei. Because the location yenyu taanayo yako ine phone number ishi. Alright. Alright, sharp. Ini guys phone yangu ine problem. Handisi kutombona macomments enyu kana izvozvi. Rikani tombona macomments enyu apa. Handinga function izvo ndisingaona macomments enyu ndikuti ndikuite. Ndisingaona macomments enyu naimi. Live yakadai. Guys, paita mascam apa. Paita mascam ma professional scammers apa. Police is not helping them. Police haisi kuvabatsira, police yakaramba nyaya. Maona zvandakudza kuti baba maprofita osai ifeki mazvona. Zvandakudza kuti ose maprofita esai ifeki mazvona. Ukuti yeye mwana azodai uyu mwana vose ndatokudza ndikati ifeka. Anonzi Paida, hanzo ndatoshara naye anonzi Paida. Anditika. Anonzi Paida. Ndiro sarake anonzi Paida. No tendai ha disappear akuda atombo disappear kan. Izvo right now kune vanotresa tozati phone iri pakati. Avangatizi kumba kwaoka. Avangatizi kumba kwao. Maprofita ayo vanotoziva nyaya. Nyaya mtu vanotoziva nyaya yavo. Baba is not going to do any action. Nokuti mwana ndiwe girlfriend. Hello Kola. Maswera sei. Tisimeli uyo musikana ukutora mwana uyo. Anozviti Biula musikana uyo tisimeli. Anonzi Biula. Ndozva anozvidaidza kuti Biula. Ana amai vake vaipinda masowe handinyatsozva kuti chechi yacho inonzi. Munoziva chechi inopfeka madust coat inenge yakada kuita kunge mugodi so. But vachipfeka malong skirts. Ndo chechi inopinda mukadzi anozviti ndamai vake. Musikana we amai vacho vanovachi approach vanhu vanotaura kuti mwana wavo ndinesi handiti but anoshandira kambani yemuno muZimbabwe amene tanzi inonzi yemuno muSouth Africa handiti ari nesi kudaro saka anoita zvekubatsira vanhu it's like an organization anoita zvekubatsira vanhu vanotambura handiti anonyenga mukanwa sisimeli zvokuti kana mega munonakirwa muningi wangu akatorerwa mwana last year muna November. Murukunzwa mwana ane 3 months. Nese musikana uyu. Musikana uyu anonzi Biula sisimeli and most of the time anogara akapfeka uniform yeunesi. Anotora vana vachivaisa kupi? Mwana amutombo mufungidzire. I think age yake inorange kubva kuma 23 years to 27 years ari pakati apa. Anotora vana vachivaisa kupi? Akaba mari yekazini yangu yewa akabira mwana handiti. Akamubira mari 6,000. Murukunzwa sisimeli. Iwe, ndati akatora mwana wekazini ya 3 months akamisepi. Akazoudzwa unzi ndakukuroya. Kazini yangu akazara kuti akati nini handikuendese polisi. Ini ndinokuroya. Ndokudzosa kwakazida mwana akadzosa mwana akasikomusiya pamasongwe. Anenge achivadiva navo. Handizivi. Guys, something chaizvo kana kuti anoita zveipa traffic here asi chandoziva ndechekuti imbavha. Something is not right. Kola. But handizozivi kuti mwana kana Kola. Something is not right. Ngataure chokwadi pano kana tibatsirana. Handiti musikana uyu anotora vana achidzosera vana vevana achifidha vana chikafu chake. Handiti pane magame anenge aitwa. Azvingoiti kuti mugaidzi munhu anongotora mwana haana ntichiri kutengesa vana ava haana ntichiri kuuraya vana ava ongotora vana uchengeta. Pane magame anenge atombotanga arowo aitwa. Chandinoona ane zvaanenge achida kuita nevana but pamwe anozotadza kubudirira here handizivi hangu ipapo asi chandoziva ndechekuti imbavha. Ndochiri chandoziva ene anokubira kwete zvekutamba
foto rake rakatombotenderedzwa rabhiula uyu parakaiswa mugrupu vanhu vemugrupu munongoziva zvinoita vanhu harina kuswa kufacebook rakaiswa mugrupu remusic vanhu vakati makahurirana makadidi bata wakadaro hello ubata wakadaro iwe hello kola hello This is Melly. Taura titi wangu wafona podotora nezvechiya pamunini. Ndini ndakatopa shamwari yamai avo mwana nekuti vanhu ava vaitotya. Ndini ndakatopa nhamba dzenyu nekuti vanhu ava vaitotya vachitanzidzwa nezvotika involva mapurisa tikazvisa kumafacebook kana kuwhatsapp vanhu anogona kuziva akatiza. Saka inini ndini ndakatozomuyendera kuinbox kwake ndobva ndatomuudza ndikati ndikupe nhamba dzake. Hello. Takateerera taurako. Ndobva ndamupa nhamba. Hello. Ndobva ndamupa nhamba dzenyu ndikati zvanizvo taura naSIS MELLY vanogona kukubatsirai vanhu avaitotya olalongo zvatove nemwedzi apa akatozvisa kugrupu remadzimai. Ndokwatakazozviona ndibva ndati enda kuna SIS MELLY vanokwanisa kukubatsirai kuti mwana adzoke. Imi munopinda postori kuti aiwa iwe munhu takatosanganawo mugrupu ratiri isusu ndini takatozomupa nhamba ndikati taura naSIS MELLY because mwana uyu muchangogara kamuchingoti achauya nemwana imimi makangorivara kudaro. Wakagona. Thank you very much Kola, wakagona zvokuti rega tione kuti tingatangira papi tsvage mwana uyu. Nhamba yauda kutsvagwa ikutracewa iyi ndo zvatovepo 066 ichi nhamba iyi 062 iseusi ichi nhamba ko seusi can help kuti zoti ari papi. Ndozvandakamuudza ndikati kuna SIS MELLY vanobatwa because SIS MELLY can trace everything. Imi munenge makangogara makangorelaxa kudaiwo so. Kola, you are giving me too much credit. SIS MELLY ndikatomuudza kuti mwana haana kuitwa human trafficking ende haana kutorerwa for human trafficking because dai aida kumuuraya mwana dai akorehwa kudhara ende dai anga asingafoni. Alright, thank you very much Kola. Rega tonotosvika papi mira ndimbofonera yatipe information yanayo. Kola vondipo too much credit ishuwa kwa SIS MELLY vanoziva everything. Nei Kola usandidaro iwe. Anti ndinotoita teamwork pano. Zvakola ukuthi. SIS MELLY. Hello, wadona sadako. Wachi anogara akapfeka uniform yemanesi. Saka kwaanoshandira hamukuziva asi mungoona akapfeka uniform yemanesi. Unoziva kuti SIS MELLY mbavha dzedze dzinoba zvakangwara dziya. Zvekuti even uchitaura naye ane sweet tongue yekuti haugari wakambofunga kuti imbavha. But ndiye here watashora nayo. Aiwa inini hangu voice rake handirizive. Saka maziva sei kuti ndiye akabira muningirikiro wenyu mwana? Pandanzwa nyaya yemwana ichizopinda nyaya yemaprofita mukatika. Even paakafonerwa pacho achidzosa wawakaba chiti mhinduro dzake dzadzo dzekuti ndakaprofitwa ndikabirwa mari yangu. Saka iscam yanenge ashandisa iyi. Exactly. Haana kubigwa mari ndezvekunyepa. Apa hangu handingati ari kunyepa kana kuti ari kutaura chokwadi, but pakutanga aitonyepa. Indofunga inzira yaanoshandisa iye kuti iwewo kana manyatsoteerera SIS MELLY pamataura naye katsengero kanga achida mukanwa ati makanzwa. Ndamunzwa. Katsengero kanga achida mukanwa makanzwa. Ndamunzwa. Exactly. Amene ndofunga ndiyo nzira yake anoshandisawo yekuti ndabirwa ndikaprofitwa ndikabirwa. Because murume womunin'ina wangu anoita zvechiprofita anditi. Neniwo ndaitoda kuti ini chiprofita chenyu ichi munogona kunge makabirira munhu mari. Akati meguru pakatobirwa mwana
urumotanga zvekudriva marori uri kuona game iri game iri rine vanhu vemuchechi imomo munopinda murume ndo varidzi vegame iri maprofita ese aripinda pachechi vanopinda murume ndo varidzi vegame nokuti kuzosvika azoziva kuti pane girlfriend yakadaiso ndinodaiso information yese akapiwa inside info akapiwa nevanhu vemuchechi umu ana amai vake vanozvita amai vake vanonamata kuchechi ikoko mai ava hamuna namba dzavo here timbobata mai ava aiwa handina tingadziwanepi ana amai vake vanonamata kuchechi ikoko vanenge vachizviti ndo amai vacho ndo vamwe vacho vanototsvaga makastoma anoti kubasa kwake kunobuda bhutsu anotakura mapasipoti evanhu sisimeli I think kunotori nevanhu 3 vakabira mapasipoti nemari dzacho dzemapasipoti chini mapasipoti ngaaenda anoiswa mapemiti konamba dzavo chechi yefe inonzi kudiko titsvage chechi tiubate mai ava inopfeka zvimadhastikoti zvinenge inonzi chinenge kumugodi so but vachipfeka malong skates vanopindira kupi kupolokwane ndoza kupolokwane pavanopindira nopaziva no madii machena information kataenda kupolokwane tanotora mai ava munhu itori tsotsi isismedi tsotsi chairo tainotora mai vake kuti iye auye tainotora mai vake ivavo mai ava tikavatora mai vake tikamudza kuti uye utore mai vako or else may your mother dies anouya nevana pamwe vana ava vakawanda vakabiwa ikokoko vana ava ikokoko zvinogona kudaro but inini mafungiro angu ka anofunga kuti pamwe mai ava vanogona kuti vasira amai ake ichitongoromba vabi yake ndizvozvo zve saka tikavabata mai ava vachabudisa zvakawanda vanongobata komaya voiswa kusecret location kwatinotamba navo kusecret location ikoko kusvikira vatipa information tiri kuti handi mapurisa asi kupindira nyaya idzi mapurisa anoti getting involved panyaya idzi saka takuita zvokuti tibatsirane pachedu handi dei mawana mai ava kuti vanowanikwa papi handika inini ndaienda nevanhu vangu totora mai ava touya namai ava handika tonovaisa kwatonovaisa mai avo kwavachange vachigara kusvikira vabudisa vana vese vavanavo kuti vatipa location yevamwe avo kana taona kune vamwe kwakuchinotora vamwe vacho vese manje kwakuchinda navo kupolisi but manje kana musitimuka iwe munisisi wako havasi kuziva here kuti mai ava pachechi pacho ndepapi pavakamupa mwana vakampira kupi bvunza sisi vako vane information sisi vako iyoyo shamwari yebasa kuvatora bho kungovatora ivavo shamwari yake iyo kungomutora chitika tikamutamba naye zvakanaka naka kunoku anotaura information isi anoburisa dhiri rese anongotambiwa naye guys mazimba anonetsa here mazimba asiri hasi mahardcore mazimba zimba harisi hardcore unotamba naro rinoburitsa information zvapera izvo anombotambiwa naye nene here futi handisiri ndotamba naye uya vachadairi foni futi dei atu yakataura neshamwari yake abvunza shamwari yake kuti zvakaitikira kupi zvemwana we3 months uyu ndiye anotovene information manje kana pasina kana lead tinonotorani tonotorani dei chaipaita lead yechechi kuti vanopindira pakati pakangozika machechi ndepapi pachechi ipapo ndopanoinvedwa pachechi musi uyo muchanakirwa guys kola ngandipa information musi uyo muchanakirwa guys pachechi ndopanoinvedwa ipapo ndopanonorowa bvorongo yose kuitwa one side varume vakadzi one side kwakutora munhu wedu kwakurova naye pasi zvatopera hello kola hello yes muri sei ndiribo story yamaudzwa nemusikana uyu yekuti kwanzi vakatora mombe nemotikari istori yekunyepa that story yakanga iripo pafacebook last year around October November istori yemandevele mukomana uyu akanoprofita vanhu kubotswana anoni vavajutana sei ndobva vabira Ford Ranger nenavhara nemombe kumusha so story yekuti kwanzi baba vemwana vakatibira mombe ndeyekunyepa because
because uyu vakatomuvinga kuhillbrom vamaka achirohwa nemagaro epfuti achinzi ande kumusha unodzosera mombe. So musikana uyu itori mbavha yekuti aziva kuti akatanga kutaura kuti maprofita akaba so muchabvuma nyaya yake. Hatina kuibvuma nyaya yake, but nyaya iripo ndeyekuti tiri kuda kuti adzosere mai vemwana. Saka let's play along your game. Handimona hatikwanisi kumitsana naro right now because ane mwana wamai ava. Inini I think like it's guys. Handiti mafungiro ndito panga achitaura babeka ndatomuona mafungiro ake. Andika kuti ari kufunga takangwara kutora psychology kuti ndakazobigwa andika we know kuti it's a fake story if for 19 and but for now ane power because ane nyaya dzemombe nemapemiti evanhu nekuva nesi zviri kupinda papi kana akabirwa nababa ndo zvandiri kureva kola kuti zvese zvotozviziva kuti ndezvefake but for now hatikwanisi kuita nharo naye because akabata mwana wamai avo. Handiona ane mwana ane 1 year mumaoko make saka hatina kunge tavakumbira tichavakumbira nhamba dzababa vemwana but we know kuti it's a fake story. Asi iri fake story kudaro mukadzi uyuyu handika ane mama maprofita emuchechi imomo anoshanda nawo kuita scamming. And I think itori a syndicate. It's a syndicate. Because manzapa mamuvunda kuti how will you drop the child? Akati vane mashandiro avanoita. Yes. It's not their first time. Yes. They've been doing it. So varungoti kupolo kwane uyu ati cousin yake yakambobirwa mwana ngakupe number the cousin ataure kuti where was the change, how did she meet mai vacho varunzi vanopeka dust coat vavo because angoti kupolo kwane is big mutanga kutsvagira pati. Ndo zvandiri kureva kuti tiri kutsvaga lead pasina lead pakaoma polo pane is big. Tiri kuda lead first tikaona lead tichatangira ipapo. Uye afona chiti cousin wake akambobirwa mwana adi akupa inamba dzakazeni wokubirwa mwana maybe she might have been ndo pamawa paya ndichitaura kuti adonha ndiri kumutsvaga ngaadzoke because ndofunga network yake angodonha saka ndirachitomutsvaga pamafoni imini kuti adzoke. Alright thanks call. Right kola adonha uide watiri kuda toda nhamba yakazeni because tinoda lead guys. Kana uchitaura netsotsi andika think like a tsotsi outside the box. Funga mufungiro wake wari kuita iye famba naye andika unosvika paruda kusvika ukada kumumhanyira kumberi inofa yakalodha mwana wamai vanogona kutokuvadzwa wana tokawadwa. Animona ndisaka mona tati unoisa mwana rini zvakanaka naye hatisi kufarira tsotsiri. Unoisa mwana rini ufunga unoisa mwana rini unomisa mwana sei tikamusiya chifunga kuti nyaya yapera ndaudza ndikuisa mwana Wednesday but nyaya pane vatokuronga kuti ndipapi aniti kuti kana uchindika kuendeke uyo achada iri foni ish ndiye munhu angachatipa information. Hello kola Dave mush if you get any information then more than the inbox then we don't take a thing. Ndiya ndichawanda Yeah. Hai handikuinvolve tawanda iri ndokukanganisira basa rako. Iyi ndakawana information trust me iyi ndoda kuipedza ndoga iyi. Ehe hapana ukadaro bho. Mapurisa emunhu handimatrust anoziva game racho kuti vakanorohwa chekuseri times 2 mari vanodzvambura ikachinja futi nyaya. Iye haisitomboda mapurisa iyi ida kuzoinvolva mapurisa pekupedzisira pegame ndopanda kuinvolvwa pekupedzisira pegame mabata vanhu vamakuno vasarenda manje muine evidence. Mapurisa hatembeki panyaya dzakadai vakasvika kuseri kuvakanzi nekuseri 10,000 vanogamuchira yochinja nyaya. Mapurisa emuno panenge pane mari shamwana anokuchinjira 2 minutes. Nokuchinjira 2 minutes mapurisa emuno mira iya isi kuda mapurisa ndichazokudza iya idi mapurisa but don't worry kana tikuwana leadika I have everything under control don't worry. Alright sharp kola kwainda seko nai kola kwadiko iya idi noiziga ya itomboni mapurisa inoda kungorohwa zviri smart inoda kusovhwa zviri smart guys mapurisa last minute mabata vanhu ndipo mochinoenda over mune evidence kuti ava vano blackmaila vanhu vachiba vanhu vachidai andika tatove neinformation yesyndicate racho rese everything mazita and pavanowanikwa ndipo mochiisa kumapurisa manje anomaona otherwise munorohwa chekuseri nemapurisa emuno bvunzaini mapurisa emuno
Mtamba hivi. Zvokutaura kuti hazvina basa tino izvo live chero vakatoona kuwanikwa vanowanikwa. Kuwanikwa vanowanikwa. Kuna chinhu chinoitika pasipesi vasingabudi pachena. Hamugare makazviziva izvozvo. Hakuna ungaita 5 years uri magaiva uchizviti ndakapenga. One day is one day. Musanyeperane guys. Musanyeperane munozviita makore uchiti ndine yese. One day. Hakuna chinobuda pasipesi zvisingabudi pachena. Guys, lead ndo yatiri kuda. Guys, kana ane pana ari kuziva nyaya iyi, ngaindifonera mai vemwana. Manje iyi haisi kubudisa makomenti vakomana. Makomenti ari kubuda uku. He? Iyo foni iyi kai. Indava zvingofamba seiko. Hai. Foni tikonesa kuita malive edu zvakanaka. Haichabuditsiwo makomenti ari recent ekuti ndione. Ndakutodzima ndione makomenti kundiwane kufona ipapa. Guys, ndoda kuti mufone wana information yemka yenyaya iyi chete. Kola hello. Kola. Do right what you say? Right, it's SIS we trust you on this one because what you know about the shit. No good trust SIS MELLY. Rega iti mbotsvaga teamwork mira itione timbwana lead first. Kana pasina lead hapana nyaya toda lead first. Right, ndimbofonera mai avatoni. Sure, ndamufuna kuona makoments andaimwe phone. Ndoona sei makoments. Indoyo ndoshandisa kufona. Haisiriyo. Sorry. Imai vaigara ndepi. Anzi, let's chat on WhatsApp. Nemkadzi uya. So Siriana andisira message guys. Anzi, let's chat on WhatsApp. Mirai. Andisira message. Hello. Mama. Ndabva kutaura nemunhu wenyu uyu anonzi Beulah. So sirenyu paida Beulah meno mastake anenge achingoshandisa tsotsushu. Namba dzemubaba wemwana wenyu dzinonzi chi? Zinoti 0 mirai ndikutarisirei namba dzachona. Nditarisirei because arikutaura nekuti baba wemwana vakaba chichi vakamutorera zvinhu of which hakuna zvinhu zvakadaro. It's come. I just want to confirm story ishi nababa wemwana. All right. Mirai ndikusenderei namba dzachona. Musendepi? Mirai ndikusenderei. Drop. Ende zvikundiuraya sei ndisingaoni makomezi. Ende guys, ndikuita kutsva izvo ndisingaoni zvamuri kunyora. Ndikuita kutsva izvozvo. Makomezi asi kumira kuti nsima imwana. Zvakaoma. Kumira kuti nsi. Chatotsvaga hangu imwe foni. Ndokufa kwadzoka foni kana dzodai kuti haichambodisi makomezi aindepi. Hanzi let's chat on WhatsApp. Akuda kuchata neni kuWhatsApp. Aiwa tichatiko zvino nana chimbomira. Hatisati kuchata kuWhatsApp, tichazochata kuWhatsApp. Chimbomira kuchata neni. Mbomira. Sure, what was the name? Shouldn't amuskwizane musore. Mati? Amizene musoro. Andina WhatsApp ndine chimbu. Amuizive nemusoro ere namba yacho. Andizive nemusoro. Samusenda sechi se SMS.
SMS. Right. Syndicate in not destroy your guys in not discuss syndicate. It's a very bad syndicate. You should get it. You are not going to stay the moon since by my husband. Hey, I know about my husband. Do you have tabs? Tabs and do you have Diva don't know cancer must tell us Zimbabwe Ziva. Guys, if you look at the team bateka, syndicate, guys. We have to get to the syndicate. And more, Mana Gadzo said, under Batwai. Hello, Kola. Hello, Sister Melly. How are you? Tiri writing would say, move a man take a rock phone in our coma, move to the rock phone. When I took me, I can't go down comment say you. Eh, would you say contribute items? No, I disorder contribute. Eh. I don't want to my name. Oh, and I forgot to move from the air to piece up a live. No, I don't want to duty to take a motor box South Africa and Zimbabwe marry. Duty. And this there should actually depend in the motor carrier. Mudatinga Muscarese. And I don't talk about Carico, then do it to me of Zimbabwe. So I want you to check the duty first before I commit myself. Ndoku again kukutsva grey but I see WhatsApp yangu manje iyoyo ndema calls ndosaka ndatoka ngari muri contributor nyaya WhatsApp yangu ngaenda pa front page ga pane number iripo yakanzi 064 ndo yamunocheta neni iyoyo mucheta neni ipapo ndokubvunzira Alright. Alright. You can join the police save my man. Alright, sharp. What? Kupapa pamunenge muchiti Medusa Snake Underground. You don't call me Medusa Snake Underground for nothing. I'm a snake underground for sure. I am a Medusa for sure, a snake underground. Sure. Right. Eyanda kubatwa inoti akatiza mwana mai avaka zvichiramba zvichingokontinya mai mwana achanobata futi umwe munhu achidaro ichiramba ichingori seku hanimona saka this has to stop izvavari kuita izvo paupera izvi hanimona mwana wamai haangova pachitanda kubatwa kake kwai namba isi kuyani handiziviwo kuti namba isi kuyani ndakutosuspectawo zvandakutosuspectawo namba iyi ingaita 5 minutes kutumigwe asi mai avari mugemu Name number you got 10 minutes kutumigwa number. Because chapeni ngunyai chapeni ngura kusha kumacheto kwe kushuka kurutsu kwenyaya. Linda, kurifarira kana usarifarira utongorishandisa chete take ownership of that. Ukaona ukaudzi hureka ukati handisi hureka uri kutopa munhu yei power iti ndiri hure take ownership of zvinhu zvawaita kuti zvishaye simba saka ini ndini snake underground kuti zvishaye simba ndini beauty 064 mwana yako yanonzi traki ndizvo tirakisi andi baba makadi baba trakis
Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. Namba dzababa hadzipindi. Namba dzababa traki hadzipindi. Tapinda. Yellow. Makadi baba traki. Tiripo. Mukutaura waliona SIS MELLY diaries. Nani? Never SIS MELLY diaries. Muri muchechi? Kwa mugonu mbubuda pashere timboti wangu. Nani? Hamugonu mbubuda pasaidi here timboti awo. Aiwa, ndiri mutaxi. Mutaxi. Ndandiri kuti murutana SIS MELLY diaries makundinzwa. Right, ndikuda kubvunza nezvenyaya yemwana wenyu akashayikwa. Ndichakwanisa kutaura nemwe ndaburuka bosi hapana zvandokwanisa network yacho inota up and down. Munoburuka nguvai? Handizivi bosi panga pachinzi 60k saka ndipei tongoti 45 minutes to hour handizivi kana panomboburukira ndokubasa. Pamunenge mangoburukira please buzz mitidzo nyaya yemwana because tikubatsira kutsvaga mwana wenyu. Aiwa maita basa zvenyu regai ndokubhadzai kana ndaburuka ndiri mutaxi ndadai ndataura nemi. Alright, pakanaka. Okay. Right, baba Traki vari mumota, vari mutaxi. Kwanzi ndiri mutaxi vari kwavari kubva. Handiti ngandizvinjira hangu kumacomments. Vari mutaxi pane kwavari kuti vari kubva baba Traki. Saka tozovaona kana vachinge vaningirira. Kana vachinge vaburuka nzi kana ndaburuka ndokubhaza. Manje ndingagara 60 minutes kapanapa. Mona. Ndizogara panapa pa. Zvekutodaro. Anzokwanisa 60 kilometers. Saka 45 minutes. Aiwa, nyaya yemotikari nekunyepa yaya neuta. Nyaya yekuti kana vakatora mota nekunyepa, it's a fake story. Kude dungo confirm, but that's a fake story. That's a fake story. Right, so guys, iko zvine zvavapo baba 45 to watching minutes tozo afonera. Saka nyaya itongota inaupera guys. We have to get to the bottom of this. Ndikuda lead very way. Ndikuda lead. Andigoni zvokurekodha vanhu inisiyo kwa skanda nditombo zvigoni zvo anditorina kutombo download app ya mako recordings andirekodhi vanhu ini. Andirekodhi vanhu andigoni zvokurekodha vanhu. And handitodi futi zvokurekodha vanhu. Zvakanaka panyaya dzakafanira neidzi hazvo, but unozati unozongotemta kupesera kurekodha nomwana asingafaniri kurekodha. Alright. Chirega ndimbofanira nditozodzoka. Inzwai guys, ndatombonotora a nap just for an hour or so. Inzwai guys, uyokwa anzani tawanda chiswede, anzani tawanda muswedeki, anzani tawanda ni chisembwere. Tawanda chisembwere uyai. Handiti nezuro ndakazomanage kutsvaga kubata bamini vake.
anditika pane mumwe munhu akandipa dzimwe nhamba ndobva ndatifona nhamba dzedze ndobva ndataura nababa munini wake muningi wababa wake andi vanotogara munomu handiti saka vakatotadza kakushamisika chako kwenyaya iri kuitika yani yatawanda chisembwere kuti ari kurwara ari kupi chichichi ndobva tavaudza kuti asi vane lidera. Hello. Hello. Yes, kola mune lidi. Muri SIS MELLY. Mushe kanjani? Mushe. Ngati zvoni uyo ataura kuti hanzi akabirwa sisi wake vakabirwa mwana. Adi kukupai namba dzasisi wake. Mamusiri pa live rekola tichitaura sadona tutu yakumudzosa beki phone yake ichapindi. Seasi vachabate foni. Atizivi pamwe network amene. Inenge mbavhu wawo iyo SIS MELLY. Aiwa tingajaji munhu because phone ainawo anobata phone inogona kuve network because haisi kutopinda phone yake. Batiri kuringa ndo SIS MELLY. Haisi kuringa ndosaka ndati phone yake haisi kupinda. Haichapindi. Alright, ndo zvakaita kungotaura SIS MELLY. Otherwise iye akakupai nhamba. Zvinoita kuti mubatsirike mukwanise kuti kuwana information yakakwana. Ndizvo atiri kuzama kuita kone zvandataura kuti tiri kutsvaga tiwane information. Alright, SIS MELLY. Pamberi nebasa SIS MELLY. Alright, thanks Cole. My diary is bored. Right. Saka ndabata baba munini vai anditi ndabata baba munini vai baba munini vakatadza kushamisika kuti nyaya iyi havasi kutoiziva zviri kufamba sei vakatovhunduka anomaona saka vakabva vati no chirega ndibate chihama ndikati muri kubata dzipi kosi kune dzaramba ndobva ndavaudza uyo kuramba weharare uyu vakati plaki vakati ndobva vatoti plaki mwana wangu kana ameno ndobva vatotaura family yachona zvese and everything zvikanzi mwana wangu chaiye ende nepaakataura kuti anoburukira pachikomo paipai achidiri ndo chaizvo vanochakati confirm kuti exactly ndipapo chaipo achingoburuka ipapo padhuze pamuchapawo padhuze ipapo anomaona ndikati alright pakanaka saka ndobva baba vati munozondipa nhamba dzekwaari kwacho kuti ndikwazotaura neva variko ndikuenda kuzimbabwe nesaradhei kana zvichiita ndoenda naye ndonomusiya kumusha ndikati pakanaka saka nhasi ndichizomuka vazondifonera zvikanzi baba vemukadzi umwe ainzi wokumidrand akaramba kumutora uya akati handidi kuzvipindira baba vake vashaikawo kunoku kuhospital yemuno muSouth Africa saka ini kuti ndichazvipindira nyaya dzazvaiti bamino yavajamukawo vachinja mupaka anomaona saka vachinja mupaka ndo havachadiwo bamnini vaya saka kwaita rufu vari kurufu izvozvi kwasekuru vacho kwababa sameno vashaika kumidrand uya mbuya vaya vangositaka nemunhu uya anomaona ndozvikuitika uitawanda uyu unenge watoita mhepo dzokuti hakuna uri kumuda asi vasingamudi kudaroka ko mbuya vaya vodii naini mbuya vaya varamba wangu chengeta munhu agara nemunhu here anomaona voramba vangogara here paipai vachiti vachingochengeta munhu ari kugwara vasingazi kuti chinyachona inozoguma nekuita sei kana ndimiwo guys kana ndimiwo ani muri kuona hama dziri kuramba akapindira but ndine plan B mirai ndine plan B yandoda kuti tiite mirai batai makadaro ndine plan B yandoda kuti tiite nekuti toda kuti tibatsire mbuya uyu ainde mirai ndine plan B Hello? Maswera sei baba? Maswera sei? Ndaswera ko mazodini nai mama nyaya yemwe yatawanda iri kutonetsa. Mazodi mbuya yabamino ndandanda tichizvo chakufonera iva ndabata vaya. Vati vakutsika tsikawo iko zvinezvi avachadi. Ndo zvavari vanhu vacho. Saka modi. Chero uya wangachita nomugamuchira kuya kwanzina ndikwanisi kumugamuchira nekuti ndakaroorwa ndingatori munhu anorwara ndoenda naye kwandakaroorwa ndikati aina changosara nje kuti ndomukwidza bhazi ndokomukwidza akadero hapana zvandingaitei. Right, imi zvomoita izvo so muri kumba? Ndiri kumba. Mune bepa nebhile baba? Pandiri panapa handina ndingati mama muchida kundinyorera. Ndikuda kuti izvozvi mutsvake motikari izvozvi kana izvozvi like now izvozvi
tsvagai mota mutakuri tawanda ndikupe address munongonomsiya pagedhe paadress iyoyo. Ndoda kupai address izvozvi. Ndinyorerei paWhatsApp nokuti vhere address pandiri panapa handina foni ndiri kumba zvangu asi handisi pamba pedu chaipo. Alright. Saka ndiri kupai imini mukanonoka hamene henyu. Hani muri kunzwa? Aiwa handimbononoki. Imi isu tsvagai mota izvozvi munogona kusvika musiya pagedhe handika. Mbasiya pagedhe pacomplex hanimaona oenda kuhama dzake mukati imomo ndo dzakakwakangana hama dzose ikoko oenda ikoko vono kana vachizodii naye zvava kwaari kana vachimurasha zviri kwaari kana vachidii yave kwaari ime hasinei nachira abva mumaoko enyu. Alright. Saka ndiri kutokusenderai izvozvi address iyoyo. Alright sharp. Regai ndivape address ava Mike mugogo ava vatoenda izvozvi. Uti address ndinayo. Vakasazoindawo ina ndichadi kuwanyai indavabatsira. Vakasazoindawo ina ndichaziviwo indatova pangu ndavabatsira handitika pangu ndasakura ndazuza. Vakasaindawo yave yavo ini ndavapa ndimona hanzi address mai wani aiwa zvinhu zvidiki zvo Cleopatra ivo nga vachitotakura munhu vakaenda mumota vanosiya pagedhe ipapo handimaona then ndo makazara hama dzake mukati momo like izvozvi nhasi varipo vose vakatoungana mukati momo. Vakaungana vose vari mukati momo kana vachinomurasha vanomurasha kana vachinomugwedhla mutoireti vanogwedhla kana vachinodii ikoko hama dzake dzose ndo padzakaungana nhasi ngaachinda ikoko hanimaona ngaachinda ikoko ndo kutopedza nyaya yachona hanimaona ndo kutopedza nyaya ndo kutopedza nyaya nokuti iko zvino vakufunga kuti hazvichabetseri guys tirambe takarembedza mbuya hazvichaiti. Saka mbuya vaga vachitakura munhu vachinokanda munhu izvozvi titovasimbisa totsvake mota mbuya vangona kutorelaxa tichida kuti vatoenda nemunhu izvozvi muti vakanonoka zvinogona kuchinja ka vachitoenda izvozvi kumareko ndokuzere hama dzake dzose ikoko kwaari kuenda kuuni address. Hello, maiona? Imimi chitorai Uber. Maria navida kumukudza kuenda kuZimbabwe yaye. Handika. Chida naye Uber izvozvi. Chida naye Uber mumanye kupa address ndakupa iyi. Ndo izvozvi vose varipo ipapo izvozvi. Pane zviri kuitika ipapo vakaungana ipapo. Saka chinda munosiya pagedhe opinda. Imi chirege kutaura zvakawanda. Chipinda ichisatesai muUber muindise ipapo. Anosara pahama dzake ipapo. Aendewo kunhamo kune vamwe. Vozogona zvekuita ikoko. Chitaise kudaro. Vachibva naye kana waenda kunorasa yeye. Zvave kwavari kana vachida kudii chero kada kumudla zvavo hasisiri maoko menyu at least. Ndakutoinda izvozvi. Alright sharp. Right. Saka iyi yapera guys. Kana vakasazoindawo vasaya vachitiudza nyaya ipano kuzi ndavabatsira kuti vainde. Zvinoyo kana vakasazoinda zvakwavari. Ngaende kumwa bata maoko apedza kubata maoko oenda kumusha navamwe opinda mota ine chitunhu avo oenda kumusha chete zvatopera izvo. Zvinganetsa izvozvo zvinganetsa. Saka guys inchirega ndimboti zvimbonovata zvohope handika ndozodzoka kana baba ava vachinge vauya ndozoya ndichikudzai hanimaona ndozokudzai kana achinge auya ndiyandikuwo. Alright, regaindinde guys, regaindinde. Asi lead yenyaya iyi yemwana iyi guys, iyi toda kuipambira kusvika kumagumo. Handiti. Saka kana wabata lead please ndibate. Musazondifonera guys in the next hour, mbomirai kundifonera
in the next 1 hour 30 minutes ndimbovata ndamukana 5 mbomira ndimboti rapa ndomuka ndirefresh panongofona vane lead chete ndo vandiri kuda vane lead ndomuka kana usina lead usafone please tozobatsira time anditika saka guys muswera bhuwa nditobatsira time zviri kufamba